You go film yamurukwane. Pretty Woman. Okay. Uyo ndinenge namuziwa. I think Richard Gere. I think it's Richard Gere. Chazotaka actor mufilm. Saka uya arikudanana okay. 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 Adzokera mushop manje. Iyo zvinova apinda nembozha akutengerwa zvese vangwachimutarisira pasi ndakambozvitwa kaini ndapinda muedgars vakadzi tu chiko uri kutaura nani kwandi tiri kutaura apfeka pokadoti yakanaka atengerwa pokadoti ndanimbori nepokadoti yangu yakaenda kupi atengerwa hembe Pretty Woman Julia Roberts. Mwanangu dai ukawana dori dai ukawana wako murungano kuti zvakadani ruko runopa mwanangu dai ukawana wako varungu vari patient dai ukawana murungano pano kuchengeta zvakana indakaita lucky na babo wenyu is very giving nokuti mutupo unonzi mofu basi ndausimba basi yowi dzimai